Moto inyaya iri kutishungurudza zvikuru sehurumende. Tine nzvimbo dzakawanda dzekusangana nemafires especially mudzimba. Tiri kutokurudzira vanhu isuwa department inoona nezvemoto riite maawareness akawanda anosanganisira nyaya dzemoto wemudzimba. Ndinoziva tine akawanda emoto yemumaveld fires so on. Saka panapa pakaita tsaona inorwadza. Tinoona hostel yakadyara vana, nherera dzinochengetwa pano yakatsva, kupera yese hapana kana chakabuda. Saka sehurumende tinotamirirwa nababa Dr. Emerson Damson Mnangagwa, baba vedu vane tsitsi, vane rudo nevanhu vavo, vatituma nezvinhu zvakawanda kuti tiuye kuzobatsira pano. Ndozvatauya kuti tiite handover kuadministration yepano. Hurumende inopromisa kuti kune zvakawanda zvichadiwa futi pamusoro pezvingange zviri kuunzwa nemawell wishers akawanda atiri kutenda. Zvese izvozvo hurumende yakamirira kunzwa kubva kuadministration yepano kuti chii chimwe chiri kudiwa. Tiripo pakubatsira, takamirira mutungamiriri wedu wenyika.